Zvakanzi apa nyaya yakaitika chichi ndakati aro ini ndite zvara nyaya dzenyu handidi kuita se kudzinzwa dzakarema remere nyaya dzenyu mimi. Zvakanzi dzimwe dzakarema dzimwe dzakareruka. Ndakati iwewo kana uno nyaya yako unoenda kuna ana ambuya kuna ana tete ndokaunopira nyaya yako kwete kuti upire nyaya yako direct kwandiri mimi. Akasumuka ndobva aita kuna Dombo wabva wataurirana kwekuyo watadza kuwirirana naDombo. Zvakanzi right kakangani 3 times uchiunganidza vanhu pamba ndakapotsa inini ndarohwa pamba uchiita se uchindinyepera iyoyo. Saka Dombo ndobva atoramwa akati hano ini handidhire nemunhu akaita se akadai dai wangosina mari wangu wakataura chokwadi kuti handina mari pamwe ndaikubatsira kuti mudzimai yako uite se mutizisane kwete kuti zvokuti unoroora kana wati unooroora saka kumagumo kwacho manje ndakazoona akundisira mameseji mufoni mangu inini achiti hameno kuti zvinhu zvangu zvamukadya kumba kwenyu muri kuzvidzosera rini. chazomisa kuti munonge zvomushachini chazomisa kuti tiite zvemusha. Mumwe wangu ane utsotsi haangoni kuudza chokwadi 1 2 ndichitanga kukonzana naye munhu ndakamudza ndikati ini ndine vana vangu 3 pavana vangu 3 nekushuwa kuti iwe hauna mukadzi unokwanisa kuchengeta vana vangu nekuti wazvipira. Akati hongu ndinopika nami vangu akafa handina chindinoti mukadzi but akuita nyaya dzake dzeutsotsi taenda nzama dzangu pasina zvekufamba zvakazondipa simba rekuti ndiende kumba kwababa. Contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Skimmer Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Garapaz utera mas vapuka garapaz. Agora vou cuidar da toda, Fechava. agora só vai dar cuidar da toda. Agora de tesoura da eu não kuti vakangoda pai. Mas vai de tesoura. Kuti iwo nezvataurwa nepasha. Uyu murume anonzi Mwana uyu ndofunga akasvika kumusha kwedu kuwasha asvika kupa kwedu ndobva anoda kuroora musha medu isiso ndobva tati kuwasha chinoratidza kuti kuda kuroora chii ndobva ndinobvisa pfuma yese inozivikanwa kuti munhu aita se aroora. Takati hapana chakaita se chakaipa. Musi wa9 June akaunganidza vanhu musha achiti ada kuroora. Musi wa9 June uye wasvika ndofunga akauya netugurosari twake tushomanani, bhokisi remaki nebhokisi rezimgodi neshuga neraisi. Zvadaro ndobva vazvisa musha. Takati Mukwasha ngauya aite se aroore sekutaura kwaakaita kuti ada kuroora. Ndofunga mumashure kuti akabvunza hanzvadzi yangu ndakati murume wako ati ada kuroora ane mari. Zvakanzi aiwa ati zvese mari nemombe. Ndakati kana Mukwasha achiuya nemombe zvakaita se zvakanaka ndomukwasha anoda kuroora. Ndobva atora mapikisi emombe dzakatora 2 madhonza mazikuhombope kupedzisira yaya. Ndobva asendera paapo kuno mudzimai wake akati idzo mombe dziwadziona here ndiko dzandoda ita se dzandoda kupisa.
isisu tobva tadziratidzwa mombe dziye nehanzvadzi yangu ndakati mukwasha akaita se akarongeka zvakanzi pamari atane 6,000 US yaadaita se yaada kupisa takati taona mukwasha kambomura Joshua musi wa9 uye dheti rere rakasvika mukwasha ndobva kuti tushomanani toto iye haana kana kutowanika ipapo ndobva ati ndauya kuti ndibvise zvinezvi iwe ndiye munhu ari pakuroora iro ano zvinhu zvishomanani zvakanzi pano zvangoitika ipapa ana hanzvadzi yake iri kuSouth Africa yanga chida kuti mutumire mari hatoda kufamba chiri zvakanaka takati mazuva ano kuna ana South Africa uko mari dzinongoenda kune ana omari ana mukuru mari dzinongotumirwa ikoko munhu ouya kunorora hatina kufamba saizvo takanzi chingodya ichi grosari shomanani ranga ndava naro iroro ndobva ati musi wa17 unganidzai 1 musi wa17 ndichauya ndakanatsa kuita se ndakanatsa kukwana matezva rakandirodza mukadzi asingaiti saka tiri kubva ndasheya kuziva kuti atezvara vakauya kupa kwamukwasha here vachiti roora chete mukadzi kana kuti iwewe ndiwakaenda kumba kwaatezvara uchini nepfuma yako chinoita se chinoroora kana ndakachinjirwa waida wacho achaziya asi manje baba vanga vasava kupedzisira kuti uya ataura kuti ndo ukadzi asingandidi handiti baba vari kutsanangura maroorero akaita murume uyu kasvika kuti tazenzi mukadzi atibata hasi kuwa mukadzi pedzesera pastatement yake Samon akuti ndikuda pfuma yani saka ndokuda kuti chiviraatsanangura kusvika apa ndinoda kuzama kuti muone kuti musi wa17 wewe asvika akatora ndofunga akaenda ndobva atenga grosari rake rimwe futi ndobva awandudza pano ripi rokutanga reri grosari rake zvishuwa rakaita se rakauya takati munhu aita se arongeka ndofunga mombe dzanga achitaura dzedzinoda kukiriwa kumapurisa dzinenge dzaita se dzapedza musi wa17 wakasvika grosari rake ndobva rasvika mumusha ndobva tati humwe yake 6,000 iye anga achitaura iye anayo right semunhu apinda mumusha takati sisi vanhu vaunganidzwa vanhu vakabva kuri kunzvimbo dzakasiyana siyana takati ngatitange kuningirika kugrosari grosari rake tichiita se tichimaka zvizhinji zvanga zviripo zvimwewo zvakaita se zvakashayika takati vanhu vaungana vanoda kushanda vachiita se wachidya ndobva grosari riri rabuda takati mukwasha chiuya uchiita semani uchibvisa mombe dzangu uchaura mbiri dziye mari yako yei mukwasha akashaya kana mari pokutora mari chaipo chapakaita se akapashaya takati mukwasha ndipo watiwo kuda hanzvadzi yangu uda kuroora saka chinoratidza kuti kuroora rusambo nemombe dzodanga dzawakatoipisa dziye saka chiisa zvinhu zvacho pagiraundi apa mukwasha haana kubatika musi iwo dombo wake anga aripo ndiyanga achimuitira nyadzi idzi takunetsana nadomboyo takati koiwo dombo makarongeka here panyaya takanzi ndikuona sekuti mbi yangu ari kutoita se akutondinyeppera takati koda anga achiziva kuti haana mari kada anga ataura zvake newe dombo kuti inini shamwari handina mari asi mukadzi ndikuita se ndikumuda otherwise waigona kumubatsira woita zvokutizisana wanavo manje uyo ati arikuda kuita se ada kuroora saka ndokuroora kwachona here kokuti aperera pagrosari papi apa paobva toti handichisina mari kana chii ndobva zvanzi chindipai futi rimwe dheti futi abva pa17 paipa takanzi chindipai rimwe dheti ndobva apa dheti rimusi wa19 vanhu vari kutravhira kubva kuna ana Kwekwe kuna ana Harare kuna ana Bhindura achiita se wachiuya ndobva ati musi wa9 ndobva aenda kumba kwadombo kwashangu zvakanzi warongeka here zvakanzi iko zviro zvindaita se ndarongeka mari dzanga ndichifungidzira kuti dzinouya dzedziri mari yakaita se yakauya zvakanzi saka chiwaudzoti sari kana mangwana tokuya tobva tatobvisa zvese dombo wake akasvika pakutaura akati Joshua warongeka here zvakanzi kutorongeka ndarongeka shoko ndobva rauya sandi isisu ndobva taura nevanhu Joshua vanhu vakaita se wakadzoka wadzoka vanhu akafumba mangwana kuseni akadzima fonu
kuedza foni kudai so haisi kutobhoita foni. Inini ndakati apa mutombo wake ari kuita sei ari kuningirika, ndobva ndatora foni yangu iyi kufona kudai so foni iri kuita sei iri kuramba. Kwapari nheru kumaraundi kumapasti 7 ndopa akandisira ko zvakanzi ababa muripo ere kumba, ndakati ndiripo ndikuenda kuchikoro. Kana ndabva kuchikoro maybe zvokumaraundi kuma2 ndenge ndabva kuchikoro unondowana zvako zvakanzi ndikuda kueko shwa akasvikawo ndakangoona angopindawo mushopu mangu inini ndobva tatokwazisana zvishuwa paipai zvakanzi achingogunun'una so ndakati ari kurakidza kuti kudiko munhu. Zvakanzi kodombo makambomuna here, ndakati dombo ndinogara naye kuno pane nyaya yakafudza here, ndakati pane nyaya yakaita se yaakandudza. Zvakanzi zvakanaka nyaya dzacho asi kuda kubuda pachii. Zvakanzi pane nyaya yakaitika chichi, ndakati ini nditezvara nyaya dzenyu handidi kuita se unoenda kuna ana mbuya kuna ana tete ndikounopira nyaya yako kwete kuti upire nyaya yako direct kwandiri nini. Akasumuka ndobva aenda kuna dombo, wabva wataurirana kwekuyo watadza kuwirirana nadombo. Zvakanzi right kakangani 3 times uchiunganidza vanhu pamba, ndakapotsa inini ndarohwa pamba uchiita se uchindinyepera iyoyo. Saka dombo ndobva atoramwa akatoti inini handidhire nemunhu akaita se akadai, dai wangosina mari wangu wakataura chokwadi kuti handina mari, pamwe ndaikubatsira kuti mudzimai yako uite se mutizisane kwete kuti zvokuti unoroora. Kana wati unooroora saka kumagumo kwacho manje ndakazoona akundisira mameseji mufoni mangu inini achiti hamene kuti zvinhu zvangu zvamukadya kumba kwenyu muri kuzvidzosera rini. Zvakanzi inini ndinofamba makawanda inini kana pane zvinenge zvazoitika kuvanhu handina kumupindura, ndakangoramba ndakaita se ndakanyarara. Akaendera mberi kuna dombo wake ndobva akutaura mashoko asiri kuna dombo wake, ndobva aenda kuna sisi wangu inini achitekisa mameseji kuna sisi wangu inini achiti abatwa nechikomba kumadziwa ari yeipo wacho. Saka akanga akutinganisa kuna sisi wangu inini ndobva ati kuna yeye dombo wake akapesanisa vanhu. Saka anga akungofamba achiita se achiuyawo. Inini ndobva ndati inini munhu uyu anoita basa rei. Zvakanzi mupurisa. Ndakati mupurisa. Zvakanzi mupurisa. Ndakati kana dziri nyaya idzi dzokuti mupurisa, ininiwo ndakamboshandirawo muhurumende. But nyaya yekuti mupurisa achiita hunhu hwaari kuita uyi ndione sekuti mupurisa chaizvo inini. Ndobva ndazoita research yangu. Zvakanzi ndobva ndazoona kuti okay mupurisa but department racho raanoita se raanoshandira ndiro most of the times aiswera ari kumaraini kwedu kumunhu. Ini ndobva ndati mupurisa wai ari kutoita kunge munhu atore kumobile every time every day ari kunoko. Saka ndakabva ndati ari kushandisa here basa rechipurisa achipfeka uniform iyi achizouya kunokonza vanhu kumamisha kunoko achichembera kuti ada kuroora. Yasvika panyaya pandasvika panyaya pokuti uyu pfuma yake ari kutaura kuti ndiri kuda pfuma yangu kuna tezvara yandikadya, handina pfuma yake yandikadya iyi. Ndasvika zvakufanya uyu haadzi mukwasha wangu, haadzi mukwasha wangu, aida kutoita mukwasha akakundika. Vari kundimanikidza kuroora asi nomwana uye handizive nini kuti pakudanana kwevanhu vanodanana vari wangani vari vairi. Inini handipindire nyaya dzavo vari wangani. Chatatozoirira muno mudhocho chedare chawazi ndikuira kuda pfuma yangu. Rusari rakauya kana tichirodza vanhu hatitarisire grosari chete. Grosari chikafu chinongodyiwa nekuti takaungana, asi pano zvatinotarisira kuti mukwasha ari kuuya nazvo zvisiri zvana grosari. Grosari zvinhu zvokuti watiunganidza patinge tichita nyaya dzako tinenge tichidya zvinhu zvinhu. Saka hatiregei kutaura nyaya yegrosari, hatitaure nyaya yepfuma. Iye ndege hatitaure nyaya yepfuma asingataure zvegrosari. chitipira mwana mai. Sorry mabasa tata.
uyu pakapira nyaya yake pane imwe nyaya isina kubatwa yekuti vari kundirodza mukadzi wemuriri. Uyu ari kuti vari kundirooresa mukadzi akaita sei akarongwa kare. Alright. Asi achati zvandakubvunza kani ndapedza nyaya. Saka mubvunza ndichakubvunza ke. Toda kuzvakubvunza kuti taura chinzwe iwewe shamari. Utatsanangurire nyaya yako yese ndanoda kuti tipinda munyaya yako. Taurisai muzvinzwawo. Cheni masaringa. Taurisai. Ndavara kuchini masaringa ndofunga ndakasvika pakuzokuronga zvokuda kubvisirana. Kubvisirana kuti kufunga pari pakapresha paibviswa muna wake. Wakati yani zvonapo. Ndabvisa ndakwanisa kutenga ndiritirani. Ndora kaenda vakazabva varenda ndisekuti kuti ngezvinhu zvako izvo zvakuita tichitengera kuti zvoenda pokamera apa. Pandazoita kuti kana ndaita kuti imwe mari pandaita mutakesha kuti manzoenda tesina kuchinzwa. Mandazeba tenga ati pamwe chito kare mota kusvika kunopa ngavari. Ndasiya izvo zvoita mandadzwa paya kubasa. Ndakasara ita nyaya dzinadombo vakasara ita nyaya idzi. Nyaya dzaitwa dzandingiripina dzapera. Vanhu veikoko vakataka kunifonera vachindudza zvaindudzwa kuti panga pamusere pane munhu achirara baba ipapa ndikabva anonzi yetinship yomadzarasepatengana anova. Saka ini ndofunga ndakatanga kudzana-dzana dombo nditi kamutaurira kuti nodzana ati zvaro zviripo ndinofone yadzimai vangu. Dombo aidzana-dzana ndanongirana nanatsana vangu. Achidzana-dzana twafoni ndofunga ndakaenda kusvika grade 4. Ndasvika grade 4 ndakona namisha munhu yepanika information yangu dzakashi akuya nhasi ndakapana pafoni. Ndakadzika basi ndiri masikati. Ndasvika ndatora foni yangu yangu foni iwayo. Ndakamba nelaini lacho ndakimora. Ndakaona mukomana akabva fona nguva iyoyo kumadziva iyoyo. Kuti ndakambofona ndikunoku ndikungomba ndaenda romumu ndatotobloka pafoni payo fona ndakuzamisabinde pafoni ipapo. Ndasvika fona ndatora foni iyeyo. Pandakaenda kukumba kunoku. Mukomana akafona ndapa mukadzi umwe wangu foni nabva fona. Vanzi ndinamai kuti yari kubvisa. Sisi vari. Kunga vakataura nonzi yetension inotoka mazarezenda kutenga kuti imukuya ndaina kuti watikaenda nai asi pazvino yanzika kanani ndomuchitaramisi. Kunga mukomana yakabva anika akanyumwa here because vaira kuti mukomana wainasisi wavo mazarezenda kunga musikano vane communication kuti pafoni. Foni iye ndakaraka kuseni kwacho namuka kuseni kwengeri Friday namuka kuseni kweSaturday. Foni pakatanga kuti vamesseji asisi wacho vanza varwa nemunhu weshamwari takatora masisi wacho ayo kuti vabatwa muri pari vanza varwa arati mubani vanzi iye munhu wacho ari kuzvanza munhu atizi asi abatwa nekemo nasisi wacho ataura vakati ko asi pane zvakamuchita here zvanza atataura atesogara nasisi wacho ayo ndofunga chitaura kudai waitaura pafoni mukadzi wako. Mukadzi wangu kupindura nasisi wacho kumadziva. Zvavaitwa kuseni kwacho vaitwa kuseni kwacho zvinomonigadi. Mangwana acho manhu vachienda vanhu vanona kudendembo munina wangu. Namuka kuseni vanhu vabata NS Chirwani. Patenda chisimwa dzacho. Kunga akafonera murume wasisi wacho. Anzi Evans. Jakabva foni vangu vaya madzarisera vakasangana. Akandizo ndozvikuba kwangu so. Kunga pamamisina kundobiswa mamisha chikomba chane 7 years. Chinetsanya chikomba ichi. Mamisina kuti chikomba ichi kunetsa kutanga kutora padramon. Akati ndingana mari dali chakwera dali chiende kunacho. Ati ndingana makwera dali saende ku Ndinoda kuti tikiri nyaya yako. Wozokasangana naIva zana achazotweka kuti. Taura nyaya yako kuti sei wakwira dare mukadzi wawarodzwa neupiko. Zvinzi masaringa. Ari kupi? Ari mwana. Yopi? Ndiye. Mukadzi wani? Ngati kubvunza mubvunzo tipambe newe. Mukadzi wani? Wako. Kuti mukadzi womwe munhu sei? Pane munhu akudanana naye vanenge vanhu 2 here manzi. Munhu wawaifanira kutanga kukwirira dare ndiani pakati patezvara nemukadzi wako? Pandakaenda kuchitaura nyaya ichi vanhu vamubvunza pavanhu vaviri ndiani wawaifanira kutanga kukwirira dare? mukadzi wangu.
mukadzi wako unhasi wapirira panakwira matata nyaya kuti atezora ndakambokusvika kuna dombo ndonyaya kunetsa kweza maraba nokuti pari paita kusheni make kuti isu tata varume vaviri pamunhu wani kuti ndaitangova dombo ndakarauva dombo pane kabhori kakapakapasa dhota panimwe ndeevidence ndaina mazara seva ini chinzoda kuona munhu anzi evidence zororai ndipinde munyaya wakaroora here iweyo ndakapisa zvandakapisa wakaroora here wakabvisei wakabvisei wozi mukopanayo wozati kuwirirwa kwakoma kana chekurirwa ari kuti hazina ati kasa wakabvunza kuti kuwirirwa wakutika bepa ratoti makore ndosara yatinyora tongorova hapana chikuoneka manero waiti angakaita nekuoneka kwacho orit akomanayo pagorosara anga akatenga haanga akatenga mabhokisi kasi anokuona aiwa kubhuru wangu dare rinotonga zvinipo umukomana haana kuroora akatenga grosari anga neintention to marry ini ndinokwandigira grosari azoziva kuti wakuroora tokana kuti tobika chikafu tutambira grosari topukana kuti uyo akaenda nemari yo unoenda nemari yo apa pai grosari anoda kuona iri grosari mari isati yaenda patakaitika zvese zvinhu zvikuti tikufonera vanhu panext joba kumaraini kwako vanonga chiona sezvizviti taurama samoni ronyoreswa kwarakaitwa ndapa paarikutaura nyaya yegrosari grosari kutaurwa grosari hakuzokuita sekuroora grosari rotozovereka kutonzi wanyorerwa grosari nanatezvara watobva kunana tsvakire kuno nanabonani uchitoita se kusvika wasvika pamudzi grosari amai ndopaunozoverenga kunzi waita se waroora saka ndopavachibvunza mukoma muti iyo samoni rako rakanyora attention yako yaunayo ndiyei woza harina zvari kuita se zvari kutaura arikuye ndakarodzwa kunge anatezvari vakabva munhu asiri waaida akati akamanikira kutora ari akaenda yega kunotsvaga kunoroora kana iwo waunoti mukadzi wakuda kuroora haasi kuita unoregera but ona kashamani iweweka uye vakanyora samoni ndiani akanyora samoni ndiani hatidi kuti muise nyaya kudarika vanogara soterera nyaya yoti murume akapusa tinofanira kuadvaisa vanhu vatoda sei vatinosunga hatina kuzogara pana pachiterera nyaya yakadaiso ini I think this guy dai ndiri mupurisa daidzorera mari munhu asi apa tamudare istatirira achadzomera ndokuti tikupizise munyore nyaya chaidzo kudare iwe shamani uyo ngakudzorere mari yako nhasi ndokuti aise nyaya mudare nyaya chaiyo idzi nyaya idzi mahombwe you can sit for this case haisi nyaya yekuti tingagarire yevanhu vari kudyanana kana muchinyora masamozi mapurisa nyorai masamozi unobvunza nyaya isu kana masvika munoisa padeski apo deski rinovheta inyaya here iri vailable iwe shamani iwewo apa wakaita mudhonozva akadyiwo grosari da wakaenda nemarika vaitambira mari waiclaima zuva ranhasi mari irapekawandisa iyo adhara makwirwa muna nyaya pano iwe wairara dai mwana
Bazina sandagara naye. Aiwa. Ausipina Kumbira katika mti. Ezara. Kumbira vachino tramu na mbali kare Mira iwe shamani. ni mari tramu na mbali. Wala kali kazi. Iwe mkuru. Zokugara naye. Uri mkuru wewe. Uri mkuru. Hapana pa fambe nemunhu. Otedza kukumbira muriwo. Uyu munhu akura. Amuna kurarama ere. Makararama ese. Sezvo vazi zvamushimane. Imi makura dani. Kana kundi akura dani kuti ndakatambudzwa kuda muhindiro muriwo. Nokuti iwewe apa unokushandisa njere. Unokushandisa njere. Kana makadare munomu isusu we are there to advise. Basa redara sinongotuka kuti mombe shanu. Advice. My brother, Oscar, we want serious cases. This issue is issue. Sorry, case dismissed. It doesn't have any case. Why don't you have a case? Now it's a body case. What's up body case? Dunya is a massive case. Nani? Aiwa, kakuzvirire mari, ndosaka nhasi ndamupanisha. Akakuzvirira asinaida kuzokudzwana ase kuti. Naiwe patience. Patience. Uyu ndichati kuti. Angariti? Pawaifambidzana naye. Iwe unoita zvekuita sei iwe? Pakufambidzana unoita zvekuita sei? chazomisa kuti tiite zvemusha mumwe wangu ane utsotsi haangondikudza chokwe 1 2 ndichitanga kukonzana naye munhu ndakamudza ndikati ndine vana vangu 3 pavana vangu 3 make sure kuti waona mukadzi unokwanisa kuchengeta vana vangu nekuti wazvipira akati hongu ndinopika nami yangu akafa handina chinhu chii mukadzi but akuita nyaya dzake dzeutsotsi taenda nzama dzangu pasina zvekufamba zvakazondipa simba rekuti ndiende kumba kwababa ndazvabona kuna amai vanga vari vakati amai miti kutambirayo saka ikakasa kuti ndine mararamira kunoita kuchengeta vana vangu ndega 1 2 basa ramushaini kuti ndinazvikwanise saka ndaona kuti ini zvomunhu ndiko handizvikwanisi aikandikwanisi tikagorosa katatu aite Grocery kaba ndinorwadza. zvegrosari zvakabvatoitika kuti ndizotsvaga nyaya mirawo pamusoro ndina patience wakatendera murume kuunza grocery kumba kwenyu zvinorevei wamukadzi wani patience uri mukadzi weuri wakamuzomuramba here mushure meungaunza grocery wakamupa gurukuro here ndakatomudza kuti ndine zvechiparani wakamupa gurukuro here uyu wakada kumupa nhasi asesa ese makesisa uyo anokwirira mukadzi utokwanowesera nguva kuti zviri bozi vakatenga grosari zvokwedza kubatsira kuti muone chidarire choda nyaya iwe chama mira mama iwe oda uone kuti mukomana weitsotsika iwe uone condition yakaumastereki yevana vatatu kasuda mukomana ndosaka akakunyepera but wewe anga ashuwa commitment havana kutenga grosari anyway nyaya iyi case closed isusu tungoti apa havana nyaya vanimira nhasi apa havana chi nyaya iwewo ukadyiwo but wewe things you do for love handinoze atsuka sukaite zva iwe